Moana. Yes. Michelle Amoli. Kwete Moana. Not Moana. I don't know the terrible ones Moana. The Zaudi Michelle Amoli. The Zitara Tagampais. Nina Melaki. Okay. Tripa no pa doves. Right. Tawayakuzo. Wana kuti mutumbi uchataguruwa sei urongo kamira sei vanhu vada kuziya right urongwa sevanhu vaita zvinhu vasingazive ndisaka urongo huri kuita nenge huri kunetsa zvikudai zvikudai nekuti havazivi vanhu vangu vari ku South Africa ka makore esaya vaigara ku South Africa anani mai vacho mai vemunhu vakaenda ku South Africa vanditiza vakanogara nemumurume vakabva nemumurume vakanogara nemumurume nainjirera mwana wangu ndofunga kana mafotos maaona ikurira kwandakaita munhu nhasi unoi ndakunzini munoziza sei ndi baba acho kuva izondipireiko mwana uyo ambuya musi wakafa ambuya dongo vachiti aiwa ipai baba mwana wavo vanomuda zvakanyanyisa ndikapiwa ndikaenda naye ndakapiwa mai vasipo ndikapuwa mhenu nanzi nana titi ndikapuwa mwana wangu asina kana chandakatora kana kubvunza kana nepi kana chii ndaizati amai acho havapo angakwanisa kurongedza hembe dzamishi nekuti hambudzi dzisati dziri pai nekuti vangu vasingagari pasi vaigara kuodhai firidzi vangu vakugara naagudza ikuodhai firidzi vagudza chii vagudza ndiye vanga vakuti murume wavo anzi kunogadza chii mapfiwa kunonzi kunoita sei I'm going to go to the house. Wara mune umbo were kuti mimi ndimaka rera mwana mwana akakura ari mukomenyi wongu mungatiragidzira ini ndine mufananidzo yese uyu ndo musi wandakapuwa mukuona musi wandakapuwa mwana tichienda naye kumba shuzi unoita sei unochengeta mwana mai havapo panapa okay aimanga mapicture aimanga mapictures aya ndoupenyu hwaiki ndokurarama kwake kwese kwandaiita naye misi saka mukuona makadzi esaya kuenda kwake kuchikoro kwese ndini mai vake vakatitaurira nhasi kuti vakaperekedza mwana kuchikoro zita raratiya kutanga wegrade 1 form 4 akatitaurira izvozvo handivapa flow kuti vatakure chitunha vanochemera kwaifiridzi asi kana vasinambobvira varera munhu hurumende inenge ichingonditira utsinyi inenge ichitondiregerera saka machawa hana basi saka pano padoves tamirirei chitunha chiri kubuda here chitunha chibudi kana vasina kuwirirana zvandiri kuda inini inini hanzida kuti mwana wangu aende kunoitirwa zvichihure kwaifiridzi chitunha chikubuda mangwana na2 ndokatienda nemunhu Zoro. Okay, and the bamdik. Okay. Yeah. And then is that? Muyambi. Okay. Saka mutarati maskat ano tiripano pa doves. Pade makakata anwa nemi nads my venye. Kana kuti mukuti kudi. Yes. Matanga nguwe makakata wana. Ah, kufa makuseni. Alright, mkoma. Jista firo. Anambu virandi moresa. Musi wakabva kusouth africa musi wandakaenda kumba kwachabva kusouth africa ka ndakatoenda kumba ndichiti ah makadzoka rini kusouth africa munhu ko munogodzoka kusouth africa mutedzero ndiudzenyeti mako kana kungotifonera kuti baba emunhu weitimboteure nyaya iri kuitwa nemwana makanditeurira kuti mwana anozvitsvagira zvaanoda plus angapfeke oversize tsanangure mati vakati kudi mai vakandidaira vachiti mwana anozvitsvagira zvaanoda zvipi
zvarumeka mumurume waanoda ame musamumanikidze kupfeka oversize oversize yataura oversize ndaipa ane murume wakanga akamurora waigara naye ku bullet of brook ndokunga kune imba yake nemurume wake hainzano And don't go to Major Bassam. To do boom, be unquestioned with eh, Magadi, Magadi, and it. Magadi Taburagan and Dreadsakai Gara, Nicatujaiwa, Monongu Pamapezaji, Chichimus and Echi, Chandai Shuirati, Monongu Aro, Will, Saganaka, Quitaitis, I, Isuzis. Mishago and Mbamangu last day, the Kapuga, Mandakapuga Miramu, Mwananda Kabirika in Jumbata Makuba, Timisigan or Mwanangu. Zoka kumba, sena nimepwe. Asa anambu vira zoka, natuzo muona nasi, izo ziaba, pakutungu taurodi. Hii anachini hasi, hii angana ningi, anga kutula kururu, South Africa, hii anga isa ringi, baba wacha singa zii, shaitupa na mai. Utsini wakete zii huyo. Wanda utura mwana wabasuna mpore raka, wakumita wawo. Nuta haku nyingwa ni manu ni mari. Seka upuandi farila inu ndisa zii. Anymore. Saka jese guys. Baru kutema. Chema zirguwe ni wano zia zia. Baru kufuza mungu. Makambona babasi. Basika puwe respect pa marwe mwana wawo. Asika nisiba baka ngawa chingeti. Kana chingo na uchengeta mishi ngawa viki. Nisika pano pa dev stiripo. Ndunya ya neti.